Good morning, class. I'm going to go to the cabana. You're going to watch him and Garapasi, man. That is Garapasi. Yeah, good. Right, Mangana Gurguna Sakati Square. Heavy rains with the lightning and thunder. Please stay indoors. Jesus. Ah, unonzani mfaneyo? Breakfast. Ani? Breakfast. Oh, amfana imi muri kutsonga. Tika hembe toni. Andifinda katika hembe. Chai. Atino para iteka we viso, mafanzi iteka we viso. Good morning, class. Urichiko pangana yo. Imbonzi kwisisao. Kunzisa kuti kudiwe. Unoramba dopedzera nyika yese nguwa. Ikwaneyo, ndozvinogona izvozvo. Apa metsi dzane zuro wakatadza futi navhara zipi wako. Saka. Uri saka iwe wakatadza metsi dzese. Saka izi hashere. Ehe. Saka chindurova itoni. Amamboti ndiro urova ini. Saka munodeiko? Hapana chandiri kuda. Imuri kuchema nei. Imi kamune nyaya yemunochema nayo. Taurai nini? Saka utoti wakatoita zvinhu zvakanaka apa. Apa wakatumwa nevabereki vako kumashopu unodya chenji yese futi. Iye basa randindaita zandinda shande. Oh. Iwo hanchatokudi munomeyo newewo panganai. Ngenyi. Akagoshwa tosiya chikomba chitoenda. Zvine basa rei? Baiba tena. Chi? Saka uri kuchitwa zviri pachena. Wangu rudo vaviri. Oh. Mind your own business. Makadizvenyi. Rapenyu. Tingakubatsirai nei? Tingano chipo. Ah, chipo? Muri chicha chipo imi? Wakomana wake. Oh, mukomana wachipo apa ndopa. Ndini. What else mbodhurai? Ringoita 5k chete. 4,000 alright. 2.5 alright. Okay, 50 kwacho. 20 bonds alright. Ndi by dollar alright. Tora yenye mahara alright. Asiko zote sio drenda. Tio na kumara chio tenga fio. Oi.